Makadi muri Zimbabwe usangana zvekare pano pachivhitivhiti chenyizimHD apo patinokupai nhau dzakasiyana-siyana maringe nenyika yeZimbabwe. Zvino nyaya tayanayo pano inyaya iri kupisa mastreets ese social media. Right. Toda kukuzivisai kuti kana muri vatsva pano pachivhitivhiti musati masubscribe garai masubscribe muti na on notification bell kuti mavideos anotevera mukwanise kunge muchisangana nawo nguva iripo. Right, tine nyaya yakurumbira, nyaya iri kupisa. Takange tine nyaya yange ichitenderera ichinzi vaGoodwin Matanga vakarepreswa neanonzi Stephen Mutamba. Right, Stephen Mutamba ndiye ave mukuru wemapurisa kutanga January watiri kupinda, ndo pari kuitwa handover and takeover nyaya dzavo. Right, according to interview yakaitwa maZRP members, ndofunga yesterday pakaitika zvinhu zvakafanana naizvozvo. 70% vari kufara nekupinda kwakaita Stephen Mutamba. Vatotaura kuti uyu wakanga aripo akanga asiri kufadza, zvichireva kuti Godwin Matanga akanga asiri kufadza vana veZRP vakanga varipo. Vatotaura kuti mukuru avepo uyu ane moyo wakanaka, vachitaura kuti zvekare panguva yakanga ari mukuru weCID akange ari munhu ane moyo unoziva vamwe vake. Right, mashoko akanaka kubva kuvanhu vanenge vachishanda newe, wakaona uchinzi wakadzingwa vanhu voti aiwa ngaende. Right, unongo nemoyo wakashata. Kazhinji vanhu nemoyo wakashata vanosangana nezvinhu zvakasangana naGodwin Matanga. Right, isusu hatina kusaidi kwatinotsigira, hatina propaganda, tinotaura nyaya dzese. Right, panapa pari kutaurwa zvekare kunzi Stephen Mutamba vanova vari mukuru wemapurisa vari kunzi vakaroora munin'ina wafirst lady. Ndo panotaurwa nyaya yeukama hwavo ipapo. Ndo according to the Children of Zimbabwe Veterans Association ndo kuri kubuda nyaya yandiri kutaura iyi, haisi nyaya kuti ndiri kurota. Right, zviri kunzi zvekare regai ndidzokorore, zviri kunzi mukuru wemapurisa ari kupinda January ari kuita takeover from Godwin Matanga, akaroora munin'ina wafirst lady. Ndo nyaya tataura. Right, muri Zimbabwe tinokutendai nekuona komuneta pano. Tudzewo mafungiro enyu pachivhitivhiti chedu Zimbabwe. Thank you. Makadii henyu muno mugroup maambassadors, makadii zvenyu. Aiwa, ndinotenda nokutitambira. Handina hangu mashoko akawanda andingataura. Mwari atisasanganisa pandimai kuti umwe anobva uko neanobva uko tionesane pamwe chete. Tanga tisingaoni, tanga tiri mapofu, but Mwari aiona hake, Jehovha aiona hake. Jehovha akaita kuti asarudze waangasarudza kuti abudikire sezvaita murume uyu chairman wedu. Alright, asvika from Norway, nokuti zvinonzi hanzi vanhu vangu vaparadzwa nokuda kwokushayiwa zivo. Taiti isusu it's normal kuti dzimba dzinopazwa, it's normal vanhu vanourayiwa, it's normal vanhu vanotorwa usiku vachienda kunourayiwa, it's normal. Tisingazive kuti aiwa zvazvisiri normal, asi tinotenda nokuti shoko rakauya. Umwe munhu akabva from Norway, umwe munhu akabva kuElba akangouyawo neshoko from Norway, asi vanhu vakatanga vachiramba. Takatanga tichiramba tichiti zvinoita ari kuti chiko murume uyu, ari kuti chiko munhu uyu, but nokuti takanga tine mweya waSatani, mweya uya wechirama uya wokungotiwo zvakangofanana.
and anoenda pamberi ndiani, zvikazodai 1 2 3. Asi murume uyo akaramba achingotaura, achingogogodza, kusvika isusu madhara makuru kudai so tazofunga kuti ishoko rinobva kuna Mwari. Saka tinotenda chaizvo. Handingataura hangu mashoko akawanda, ndozotaurawo apa nepapa. Saka chinhu chatapiwa ichochi ngatichibatisei, chinokosha. Idiamond kana kuti igoridhe kana kuti iemerald kana kuti ndezvimwe zvinokosha zveupenyu hwavanhu, the whole global Zimbabwe yese. So muchidimbo zvedu chinhu chedu chokutanga, our first priority, ngatichengetedzei murume uyu, ndo chinhu chokutanga. 2, tisaita makaro admin kana kuti varume, tisaita makaro yokuti why uyu munhu atanga kupakurirwa. Aiwa, bhodho richabikwa apa isize 10 zvokuti chero vanhu 100 vanokwana, chero vanhu 100 vanokwana, chero vanhu 5000 vanokwana, chero vanhu 100,000 vanokwana, chero vanhu 24 million vanokwana. So zvedu zvichauya, asi ngatimboona pari kubva uchi kuti pakachengeteka here. Sorry zvenyu admin, tatati tionesane. Hongu pana vamwe vanhu vanodonetawo zvifambiso zvavovo, vanodoneta, it's welcome, hazvina kuipa, vadhodoneta. Asi murume uyu ngaave nechifambiso chake chokuti angoda ngosumuka izvino kuti ndakuenda kwakati, ndakuenda mugomo, nokuti Mwari ane nzira dzaanobata nadzo dzakasiyana siyana. Anogona kunge akarara ipapo ototaurwa kuti ibva ipapo, nhasi enda panzvimbo yakati, ndokwaunonoswera ikoko. Saka haazombomiriri kuti hei Ncube ndipo mota otosumuka otoita saizvozvo. Saka ngatizivei kuti takasiyana siyana zvigaro kana kuti zviremerera, takasiyana. Tikangodzidza kuti mukuru wedu hatitina kufanana naye, tatoziva. Nyange tikadya sadza tese, nyange tikamwa dhiringi tese, nyange tikaita zvatinoita tese, tichiseka tese, asi pano mutsauko ipapa. Saka ndo zvinhu zvatofanirwa kuti tizive, maambassadors, executive, maadmin, tizive. Ndatenda.